mutsauko 3 kutambirwa kwajekanyika pamusha padendera pakanga paine harawa ina harawa idzi dzakanga dzakura kwazvo naizvozvo dzakasangana mukati medare rapamusha uyu rakanga riri pakati pomusha chaipo rakanga rakavakirwa namapango rakanamwa nevhu kana uchinga uri kunze awaiona zviri mukati maro iri dare rakanga risina mukadzi kana mumwe chete zvakanoti dori kupinza gumbo mukati maro vakomana vaduku kana vachinge vatumwa sadza kana mvura vaingogumira pamusuo chete musuo wacho wakanga uri mumwe chete wakatarisa kumadokero waizarirwa nedewe reshumba rakanga rakaomaradzwa harawa chete navakomana vakanga vatambirwa padare ndivo vaibvumitswa kuungana nokudyiramo masadza aibva kudzimba dzakasiyana siyana aiunganidzwa mudare umu vapedza kudya harawa navo vose vaidyiramo vaitandara zvavo vachidziya moto nokudya dzapasi chigare nhasi ndinodishura dishura sadza nedapi rangu iro dona kununira kwarakaita soro jena akatangisa kutaura ari mudare racho harawa iyi baba vemhandara iya maidei vaive nyanzvi yokutambira vakomana padare akanga akwegura asi paujaya hwake pakanga pano murume vakadzi vanoti ndo vanodya hwama hwerongo mudzimba umu asi hauyenzani noudokori huri muno tarisa uone kutsvukira kwaita rutivi rwenjiva nejerenyenje ramupindu kana ivo vanopfuura nokunze uko unoti havasi kudonha rute here namo akadaro achida kusandura dapi rasoro jena rakanga rava kuda kutsva namo yakanga iri harawa pfupi pfupi yaive isina nezino rose mukanwa kana achingotaura waingonamate chete kutauka tauka kunyange akanga akwegura asi aiva nyanzvi pakutambira vakomana varume honaika kuti mangwana nenguva dzamashambanzou tine zenge tichitambira vanakomana vadzuka mutimuri akadaro ndokuenderera mberi nenyaya yake oti hatidi kuita zvagora zvegore riya zvokuzvosvuura vana vavanhu nemiseve nopisa achitadza kubuditsa zvidau zvavo iro idama mutimuri ini ndiri kuona kuti vakomana vakawanda ndeve mwoyo iwe mutumuri nanhamo sezvo ndimi muchiri kunzwa uye ndimi nyanzvi dzedu dzokunyora mwoyo pamatundundu ndimi muchava nebasa guru akadaro soro jena mwanakomana wadendera jekanyika anonyorwa neni uyo ndowe kwagarweka mupindu tarisa uone garwe randakanyora padanda iri nomusevo unopisa haungati igarwe chairo riri kuzambira zuva vakomana venzou ndevangu iye mangwana tichionerera chaizvo mbwende dzichachema pano dzakawanda chaizvo vamwe vanozobuda muno umu makumbo angove matope chete chete akadaro mutimuri mutimuri wabva wandiyeuchidza nyaya yegore riya vamwe vakomana ava vanenge makunguwo chaivo kuri kutya uchayeuka here mukomana uya watakazoita zvokubatirana kuti tinyore mhofu padundundu rake kukanda kwaakaita makumbo ake waifunga kuti inhoro chaiyo ndinhamowo uyo zvakanaka varume akadaro soro jena nhamo ndiwo uchaona kuti vakomana vose vari kuzotambirwa varara muderere redare rino hapana anobvumidzwa kurara kumba jekanyika anorarawo pamwe chete nevamwe nhasi mwana washe muranda padare rababa vake isu tinorara muno mudare kuitira kuti tigobatidza muto jongwe risati rarira kechipiri nokuti vakomana vari kuzotambirwa vakawanda chose mauro oga oga kazhinji kana kuchinge kune mwedzi vakomana navasikanwa pamusha padendera vaiungana zvavo vachiita mitambo inofadza yakaita segwendere gwendere wai wai uya kumusha dzvitsvi chinungu nemimwe mitambo yakasiyana siyana asi mauro atiri kutaura kwakanga kusina kana nomukomana zvake aiti zee pachivanze vanhu vaingoonekwa vasikana chete sarudzai nedzimwe tsikombi dzakawanda ndivo chete vaionekwa shamwari maidei ini sarudzai shamwari yako handisi kumbofara izvozvi ndiri kunzwa sokunge ndakadengedzera mwoyo wangu pamusoro sei tiri kurega kuenda kunanga kwedu zvedu sarudzai ndinoziva kuti mwoyo wako uri kuvakomana vari kutambirwa nhasi zvingangodaro kuti pano mumwe wawakaisa pahana wauri kunzwira tsitsi ndinoziva zvangu kuti tave kuda kuwanikwa asi hapana chatingaite
ungadaro uchifunga zvokuwanikwa kumba kwamambo sezvo uri mwana wejinda kudai. Jekanyika ndatomuona zvangu achienda kudare. Akadaro maidei. Maidei ka iwe uri shamwari yangu, saka hapana chandinga kuvanzira. Jekanyika ndinomuda. Ndingafare chaizvo akasarudza ini mushure mekunga atambirwa. Shamwari maidei, tarisa kanyenyedzi ako, kari pedyo nemwedzi uri kupenya uyo. Kanenge kari kufarira kuva pedyo pechiedza chomwedzi iwoyo. Kanenge kazvikanda pamakumbo pawo, uye kanenge kava kuda kutambanudza maoko ako kuti katambirwe, asi mwedzi hausi kuzvisiva. Ungazive sei nokuti kanyenyedzi kacho akataure. Zvakare kadiki diki, mwedzi hapana chaunoda kwakare. Ko, iye Jekanyika ngazive sei kuti ndinomuda? Sarudzai akambomira kutaura, maziso ake oyangarika misodzi. Sarudzai, nyenyedzi yauri kutaura iyo ndeimwe chete iri pedyo nomwedzi. Uri kukanganwa dzimwe dzose dzakati ndandanda. Uri kukanganwa vana matema ndikutemewo vausiri kuona apo. Uri kukanganwa vana nyama tsatsi. Shamwari, mwedzi wakawandirwa zvechokwadi. Uri kushaya zvokubata, saka ndizvo zvimwe chetewo naJekanyika nekuti akawandirwa. Dai ndine mapapiro. Maidei akabva nyarara nokuti akanganzwa mutsindo kuti di. Mwana wamupindu ari kuenda kudare, ari kutambirwawo. Ona kana makumbo kureba, ungati shiri iya inonzi shura murove. Maidei, shamwari, ndafunga zano rakanaka. Ngati tambei gwendere gwendere. Totanga kundowanda tobva tatizira kunanga kwedu. Sarudzai akataura achifarira zano rake. Tikaenda kunanga tichisiya vamwe, taigochera pautsi Sarudzai. Mangwana tingatadze kurimedza. Vose vasikana vari pano vangatiseka vachifunga kuti tatevera vakomana vari kundorara kudare. Hauone here kuti tingazonzi tiri nzenza? Nyaya yacho ingazotopera tandotariswa nechembere kurukova. Tarisa uone kuti vamwe vasikana havasi kutamba, saka ngatipararaneiwo pamwe chete navo. Harawa iye yainzi Namu yakanyatsoona kuti vakomana vose vaitambirwa vakanga varara muberere medare. Mushure mezvi yakapinda mudare ndokurara zvayo. Vakomana yakatanga kutaura imwe tsvimborume inenge yaivhunduka-vhunduka yapererwa nezano. Dai zvangu ndakazvarwa ndiri musikana, makumbo angu ari kudedera, hana yangu iri kurova zvisina akaona. Ndiri kuona sokunge mumwe mukuru achakanganisa kwazvo mudare umu. Mumwe achadzvanyidzirisa museve unopisa ukabva wati puvu mudundunduro mumwe mukomana. Ko iwe unoti kudii nazvo nai Jekanyika? Handisu tiri kutangisa kutambirwa pano padare. Harawa dzose dziri mukati umu inyanzvi dzebasa iroro. Varwi vane mazita. Kana dundunduro rako rakapfava samashizha omutukutu, usambopinde zvako mudare, nokuti museve kana mupfundo ungatoti puvu, ungatozotonhodzwe neropa rako. Akadaro Jekanyika. Vakomana nyararekani, nyaya yemiseve nemupfundo ndiyo yadi. Tiri kuda kukotsira isu, hamuna wanzo here mumusha munhu? Sei musingade kutaura nyaya dzokuwana? Asi mune chitsina. Iwe Jekanyika, ungadai uchitofunga zvako zvokugadzwa umambo. Unofunga kuti baba vako vachadzoka here? Miseve, miseve, munoda kuti titize here? Munoda kuti titize here tisati tanyorwa zvidau zvedu? Akadaro mwe mukomana akanga achibvunda nokutya. Hapana mukomana akamboti hope tsva kusara kwaJekanyika. Haana kutirimuka napaduku pose. Akanga akanyatsofaranuka zvake. Hope dzakamubata sokunonzi akanga ari mumba. Akazomuka kunze kwati nguu kuda kuedza. Marimi emoto waingunovhutirwa nemvuto mukati medare akanga ave kutoonekwa nomutiburi kwechengo chedare. Uyu moto waionekwawo nechepamusoro pedare. Maziso avakomana zvainge zvitaitai, kuri kutsvuka nehope. Vakomana, basa ratava kuda kutanga pano ibasa rakafanira kupera mukubuda kwezuva. Tose tiri mukati umu tinoziva basa redu, asi takafanira kubatsirana. Tose tinoziva kuti takabva ungeyo. Miseve iyoyi yakatisvikirawo. Ndinoziva kuti vamwe venyu muri kutya, asi ndiani anoda kugara somusikana?
madzi sekuru nemadzi tateguru edu aingoti mwe rudzi inozvara mwana nekazvumu akandiko kazvumu kamuri kuzopiwa nhasi kuti mugofanana navabereki venyu kuti tirakidze kufara kwezuva ranhasi pane matanda akatsemurwa napakati ari pedyo nemvuto imwe neimwe munoona pakapomberwa mutsago wamakavi ipapo ndipo paunosvikorara wakatenama negotsi wakaita maji unotsinzinya meso ako asi kana usingatyi unogona kuazarura zvako unofanira kurega harawa ichinyora chidau chako nemiseve iyoyo kana ichinge yapedza inokuudza wobva wabuda zvako hamubvumidzwi kucheuka kana muchibva kudare kudzamara masvika kumba mose munouya kuzodyira kuno kudare maoro ano munofanira kuyoka kuti kana ukazunguzika uri padanda zvingaite kuti harawa icheyamise chidau chako uyu ndinhamu aitaurira vakomana apo hweva yakanga zvino yokwira kubva kumabvazuva ndanga ndakanganwa chimwe chinhu Jekanyika akaita maronda padare rababa vake ndiye anozopedzisira anozobuda mudare vamwe vose vaenda mushure mekunge apedza kutaura namakabata vakomana vana mapendekete ndokuvasairira mudare iye akapindawo ndokuzarira suo redare tsvimborume iya yaitaurisa ichiratidza kuvhunduka yakapinda pamwe chete nowokutanga yakati yaradzikwa padanda ndokutarisa kwakanga kuine mvuto ikaona hapana chakanaka yaingove miseve isingaverengeki yakati piriviri kutsvuka ipapo misodzi yakabva yatanga kuti mokoto mokoto yakatarisa kumadziro ikaona kuine nyama yakasiyana siyana yakaturikwa inyama yemhuka ipi yaishayikwa apa mutimura akatarisa museve yake akaona yanyatsotsvukirira akati museve mumwe chete chacho ndokuenda nawo pakanga parere tsvimbo rumwe iyi mangwanani vamutimuri magadzirira kuisa chidawo changu padundundu iri here chimbondipewo mvura yekunwa chirombo wee ndipei mvura yokunwa sekuru yakadaro tsvimbo rume iyi ichingodedera sorutsanga soro jena mutimura akashevedzera nhasi pano tinonzwa pano pane bere chairo hakuzi kutya kuri kwega uku ndoko vadzimu chete bata musoro tione soro jena mutimura akazopedza kunyora chidawo soro jena anzwa nokurumwa namazino paakanzi achibuda akaita sembwa iya yarumwa nedzimwe inofamba yakapeta muswe pakati pamakumbo mukomana mumwe nemumwe akatora chijana chake vamwe vaichema zvekuridza mhere chaiyo vamwe vachibuda setsvimborume iya yokutanga dzimwe nhini dzaibuda dzichijuja ropa mukanwa pamusana pokuruma rurimi kuitira kuti dzirege kuchema vakati zvino vose vapera kwasara Jekanyika chijana chake chakasvika ndokubva apinda mudare akatambirwa nasoro jena ndokuradzikwawo padandawo sezvaiitwa vamwe akaonawo miseve yakanyatsotsvukirira ndokuti nyora igarwe vasoro jena ndagadzirira kare rara zvako vakadaro vasoro jena mwanakomana akaona soro jena achitora mufundo wakanga wave moto woga woga asi haana kutsinzinya kana kuboira zvako soro jena akatanga kunyora musoro wegarwe Jekanyika akanzwa mupfundo uchitamba uchipisa padundundo pake wakambodzorerwa mumoto nokuti wakanga watonhora soro jena akatora museve ndokusandura akatorazve mupfundo ndokusandura Jekanyika haana kumbosungusika izvi zvakashamisa harawa dzakanga dzakatarisa chizvarirwo chavo vakanga vasati vamboona mashura akadaro hapana mukomana akanga asingayuwiri mudare umu zvaJekanyika zvakabva zvavakandisa mapfumo pasi mushure mekunge apedza kunyorwa Jekanyika akaonekana neharawa idzi ndokuenda kumba kwamai vake nhamo mbudzi kudya mufenje hufana nyina mwana uyu ndiye dendera chaiye tina makore mazhinji kwazvo tichiita basa iri asi handisati ndamboona zvakadai anotevedza museva namaziso ake kubva muchoto kusvika padundundu izvi zvabva zvandiomesa mate mukanwa akadaro soro jena achifadzwa nokunyatsofamba kwakanga kwaita mushando wake ndamuona ndidendera chaiye paari dai akangowana chete arega kutevera baba vake akasarudzwa nemhondoro tingati tawana mambo chaiye ndiana anoziva kuti baba vake vachadzoka vari vapenyu akadaro nhamo achingunopukuta pukuta nokugeza zvombo zvake
angatevera sei baba vake. Anoziva kuti vari kupi. Nyika dzizere namapandu pandu. Angarege kuurayiwa. Amai vake vanoda kuti arore. Zvisinei. Mutambo wake uri kumangwana. Saka ndipo patichanzwa zvaanofunga. Mutimuri akapindura. Mushure mekupedza kurongedza zvombo zvadzo, harawa idzi dzakashushura. Dzakanga dzapedza mutambo wadzo wapasi chigare. Uku ndiko kupera kwechitsauko 3. Ndatenda nokuteerera kwenyu.